Yisheke puro chandinetsa muri kuhondirana mumusha menu munenya ndaudzwa naMwari. Mwari anditaura kuti ndikubatsirei. Mwari anditaura ndikotaura vanhu vakakonzeresa tsaona yekufa kwevanhu mandinzwa here. Zvakaoma kuti munhu afa. Vamwe vapatikidza tinosvika kudza vamwe vanhu kuti hama yenyu yafa. Ivo vari munzira vanhu ivo kubva vachatinobva vafa futi. Vadzunguzaka ndada kuchikudza kuti muroi ndiani. Tipewa ekugara vamwe vana vanhu. Kunera vakaberekwa vari 10. Zvavakaberekwa vari 10 vasara vari vana. Kuna ana amayuku aripo here amai akadaro vakaberekwa vari 10. Asi mukuberekwa vari 10 baba asamero ndaona vasara vari vana katatara vashanu. Haleluya. Tinoda kubatsira mhuri iyo. Izvi raMwari randiti vanunurwa naMwari wavo. Chavafambira nyaya yemabhokisi 3 amira pamberi penyu mukamhanya amusvike. Asi Mwari vati pano ndipo panofanira kuperera dambudziko renyu. Ngatiuchirei Jesu maoko. Makamirirei. Ndimona achibvunza. Munofanira kuremedza kusimuka. Makaberekwa muri 10. Masara muri vangani? Taisa michinjika mitatu. Rega ndimborova zvishoma. Haleluya. Chandakapfeka zvandakaita izvozvo ndinotobatwa nemweya. Kune vanotanzi mweya haubati mubhutsu. Ini nditoprofita vanhu. Ini chero wangu ndiri mutoilet unondibata. Chero ndiri pasi pamubhedha unondibata. Wedeni daifero andabai Daniel. Julius Pat edai fresh. Beat I one cry. Beat fresh. I pick and two fresh. Take more finance. Profiti achiprofita. Na uye mumusha yevanhu vakabarwa vari 10. Ndaoneswa yewangu ndizvo makabarwa muri 10. Asi izvo zvimukuverengeswa ndaoneswa masarwa muri 4. Asi mukusarwa muri 4 ndabvunza baba chicha neta chicha mira. Baba akanditi vanhu vapera kuparara mukati memusha wenyu. Zvinoterera imunzwe. Chandinetse chanditambudza mukuparara kwevanhu mukati memusha. Imimi mune munhu kana kuti mune vanhu vamuri kufungira kumazuva enyu. Asi munhu wamuri kufungira imimi ihanjadzi yenyu. Beat by beat. Asitora sakurova. Usavati vari kufungidzira. Ndiye murovi. Kacha ochimutiti murova. Amageburana. Amuskibin. Hijegepuro. Tibeiwa ekugara. Amageburana. Chamafambira pano muri mimi. Chamafambira pano inyaya yematambudziko anetsa mumusha menyu. Mandinzwa here. Chamafambira pano vana baba inyaya yematambudziko yekufa kwevanhu zvisina tsarukano. Mandinzwa here. Imidairei mani tipiwo ekugara ambogepuro. Ishegepuro. Tipewo ekugara ambogepuro. Amuskiba musim. Taoneswa vashakabvu. Taona vashakabvu. Asi vashakabvu ava vanga vachitakafirei. Vashakabvu ava vanga vachitakafira nguva yedu isati yakwana. Runizwera rumeni. Zvavanga tikafireiko nguva isati yakwana. Taona vanga vachimuka vari kumarinda. Baba ati ndikubatsirei. Baba ndikununurei. Tipiwo ekugara ambogepuro. Somebody I don't know. Vision. Chaita kuti muye pano imimi
Shaje tumuye pano basikana ne bakomana. Inyaya abantu bakapfa kufa zisina tarukano mumushamenyo. Inandi pose barume ndaimbo pose agara. Anobuza ndimbuya benyu. Tibiwo ekugara amboka purona. Yishe kepuro. Kandi nensa muruku hondiranya mumushamenyo munenya ndawutswa na Mwari. Mwarandi taura watu ndikubatsirei. Mwarandi taura ndikotaura vanhu vakakonzeresa tsaona yekufa kwevanhu mandinzwere. Zvakaoma kuti munhu afa. Vamwe vatikidza tinoshitika kudza vamwe vanhu kuti hama yenyu yafa. Ivo vari munzira vanhu iyo kubva vachatinobva vafa futi. Vadzungudzaka ndada kuchikudza kuti muroi ndiani. Tibiwa pekugara vamwe vakapfana vanhu. Gepuro, Tibelo, Bekugara, Ambogapuro, Kunana Mayuk, Kunera Kaberko very 10. Sagaberko very 10. Vasara Varivana, Kunana Mayuk, Aripoera Maria Kadaro. Vakabereka vari 10 asi mukubereka vari 10 baba asamero ndaona vasara vari vana katotora vashanu. Haleluya. Tinoda kubatsira mhuri iyo. Izvi ramwarira nditi vanunurwa naMwari wavo. Chavafambira nyaya yemabhokisi 3 amira pamberi penyu. Muri kundinzwa here? Asi mana mabhokisi mangani varume. Sika nyaya yamafambira muda kunzwa kuti akakonzeresa dambudziko remabhokisi aya ndiani? Ari zvakafambira here? Haleluya. Ari kufarira Jesu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Akambirira ini. Wewe machete. Seminike makawandeso. Baba atwero ndakona mhuri baba stepness nokubatsira vanhu ava. Ukaona vanhu vakubuda vari kurumandira matambudziko. Saka baba ati ndikubatsirei. Ndauda kutaura nevafi ndo vachandipa nzira kuti akaurawa nani zvakambofamba sei. Jesu ndiye mambo, Jesu ndiye muchengeti. Saka musamhanya toda kusunungura vanhu. Ndosara navo ndovabatsira, ndovandoda kusara navo ivava. Ndati ndaona makofini 3 asi makofini ndiri kutaura nawo izvezvi. Baba nditi ndikubatsirei. Saka mukamhanya ndimi muri kumhanya, mukamhanya amusvike. Asi Mwari vati pano ndipo rinofanira kuperera dambudziko renyu. Ngatiuchire Jesu maoko. Makamirirei. Ndimona achibvunza munofanira kuremedza kusimuka. Makaberekwa muri 10 masara muri vangani? Taisa michinjika mitatu. Rega ndimborova zvishoma. Haleluya. Haleluya. Vakomana ndimirire ndiri kuzara mada kuenda wengoma idzi 2 minutes. Munotoenda matoropa football. Mukamhanya amusvike. Vamwe ndakavaudza kuti amusvike munodonha. Asi vakava nekutenda. Saka ndakubatsira vanhu ava. Saka ndanzi muchandoona nevatungamiriri. So ndakapfeka zvandakaita izvozvo ndinotobatwa nemweya. Kune vanotanzi mweya haubati mubhutsu. Ini nditoprofita vanhu.
ini jere wangu ndiri mutwere tinondibata. Chero ndiri pasi pamubhedha unondibata. Wedeni Daifero Andabai Daniel Julius Pat Edai French Beat I one cry Beat French I beckon to French Take more Friday Welcome to Pat Beat in Friday Deep by deep Taura Terera imunzwe amai vangu Uva yose muporofiti achiporofita Nauye mumusha yevanhu vakabarwa vari 10 ndaoneswa yewangu ndizvo makabarwa muri 10 asi izvozvi mukuverengeswa ndaoneswa masarwa muri 4 asi mukusarwa muri 4 ndabvunza baba ticha neta ticha mira baba akanditi vanhu vapera kuparara mukati memusha wenyu zvinoteerera imunzwe chandinetse chanditambudza mukuparara kwevanhu mukati memusha imimi mune munhu kana kuti mune vanhu vamuri kufungira kumazuva enyu asi munhu wamuri kufungira imimi ihanzvadzi yenyu Beat by beat. Astora sakurova. Usawati wari kufungidzira. Ndiye muroyi. Kacha ochikutiti murova. Zvinoteerera unzwe. Chandinetsa chanditambudza. Mukufungidzira na uroyi mukati memusha. Imimi izvo zvindichitaura. Ndaoneswa pamberi penyu apa. Pakamira vana vanokona kuita 4 zvekare. Zvinoteerera imunzwe zvamakaita vana vanokona kuita 4 imimi nemurume wenyu izvo zvindaratidzwa ndichioneswa muvision yemweya zuva renezuro ndaoneswa muchibva mugoromonzi mararamirana Hallelujah Hallelujah usagara pasi Daniel murume wenyu ari kupima ari pano here amai aina kushini ndaona murume achiuya pano asi ndaona achisimudza tsoka achienda zvino Islamu arirati ndimubatsire ndimununure bhutsu dzakapfeka murume wenyu mateki andaona mandinzwa mateki anika ubluso andipose amaidani uya mukutaura bhutsu ini ndaoneswa hembe asi hembe idzi ndedzekaki rova ndazvirwa amurambe zvandiri kutaura muri kungosimudza maoko muchingokutsirira zvino ndine nyaya yandaona yetsaona baba Shadraki ndaona murume wenyu achiita tsaona imi muri pano ndaoneswa bhutsu dzichienda kwadzo hembe dzichienda kwadzo asi haisiyo nyaya mune mheremhere yandaona yaitika nezuro ivo waiona here mheremhere uze kuti mheremhere yakaitika imuporofiti vakanetsana nemurume akadhakwa vakarikitwa chaizvo Anzi makarowa iminde muprofit. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Barikuvara Jesu amen. Barikuvara Jesu amen. Chula pit. Wani cheti. Pane munhu anonzi Jacob here panapo. Pane munhu anonzi Jacob Rufi here panapo. Zvinoteerera unzwe zvandaudzwa nababa. Vayera jere ndwanani ivavo. Muprofiti wakudenga wanditi namata unamatise kumazuva ako. Ndine nhau yandaudzwa nababa asi nhau yandaudzwa nababa ndaoneswa pamberi pako apa. Uchiratidza kuti wakamboita zvemining so. Asi zvawakambomisikidza mining ndaoneswa une nhau yawakaita. Asi mukuita nhau ndaoneswa uchivharwa mari. Asi mukuvharwa mari ndaoneswa ichisvika $400. Zvinoteerera unzwe ndanzi nemuprofiti namata unamatise kumazuva ako nekuti ndaoneswa wamisikidza nawe wakamboita basa rawakaita asi basa ranga riri painting so contractor zvino muprofiti ati ndikubatsire ati uropafadzwe kumazuva ako nekuti ndaoneswa zvinhu zvako zvawira pasi baba ati uiswe chanza chete usiwe mazuva erugare ndatenda rova muprofiti ari kuvara Jesu amen. Baba Ronito waisa chanza vanoti hanzi mweya haubati rume nezvitema vaudze takatumwa nababa vaise uyo chanza apa ivi haleluya baba atwero ndikavhura Pentecost ndinoita mbiri haleluya haleluya praise the Lord praise the Lord. Iwanga shubika shikafu mutsima yuko ari kupika iwe. Iwe murume kantarisa iwe. Kuna kuji asara kwa harare. Ati kudi. Asara kwa harare. Kwa kuna tiri kupi. Ati kudi.
ukaona woprofita munhu kuti mudzima yako ari kupobhata asara kuwara iye ari muharare zvakaoma. Ndinoramba ndichinamata, ndinoramba vedzinza ndino varoi ndino ndinoramba munhu wese mukuriko ndinoramba ndino zviome zvichirema ndino zviome zvichirema ndino uruku uya kuno ndikuise chanza iwe amaiwe enda bana baba Aroni vaise chana zviko asi ndiri kuprofita ndakabata chitanda ndiri kuratidzwa ndiri kuprofita. Haleluya. Amai ndanzi ndikubatsirei, ndanzi ndikunyaradzei kuchema kwenyu, ndanzi ndikupukutai misodzi yamuinayo. Mwari wenyu wati nhasi masunungurwa, nhasi maropafadzwa. Murume wenyu izvezvi anofanira kuita rudo neni, akadhakwa afanira kukushungurudzai. Saka nezita raJesu masingadzanira nedo rwake Mwari makomborerwa. Garai pasi uchira Jesu maoko. Pana abva ukadomera pa, pane mukadzi abva ukadomera aripo. Haleluya, haleluya. Achida kutaurisa, nguva yangu ndo yafamba. Ndanzi mhuri yakamira ndida kuidunura baba atwero. Baba Stepi mondibatsira dare remhuri yo, ndivanunure ndivabatsire. Tonzikirai ana mai mhanya apo musikuchenza nevaprofiti wangu. Vaprofiti wangu isai vanhu vese vachanza. Ndoda kubvunza kuna baba. Toisa michinjiko mitatu. Fambai. Baba Stepi Nejia vaise chanza, baba Aroni vaise chanza, baba Joshua, baba Hilali, baba Tapiwa itaisi kudaro. Azuna basa kuti mune bhutsu. Ndakubatai mune bhutsu wani. Batai mu. Kurumizai. Wozana. Musaba musina kundiona. Baba ndikubatsire. Muende makaguta. Mazviwaga chero maguta zvipano. Tirakuguta ichiprofita. Endai munogara pasi. Ndakuda kuzarira baba Samuel, baba Atwero. Tisinongore vanhu vafambe kwachakaita sei? Tosuhera zvitosara zvinotira kuti tise matare edu. Haleluya. Haleluya.
itamwari famba inesu tarisha baba mushapano tunokumbira utungamirwa na nyenyezi famba inesu gara inesu mutirangarire masuwa edu ose zvakaipa zvedu zvose ngazvikanganirwe divi Mwari chitichengetai chitiropafadzai fambai nesu. Haleluya, amen. Ndanzi nemwe yamutsune ndidaro vana vari pamatombo ngavadzika avo vana vari pamatombo ngavadzika avo ngavauye kuno. Ndada kuimba hosana mufambe zvakanaka. Imi vakomana maaiskrimu uyandikuropafadzai kuno, uyandikuropafadzai. Kungoswera munzvimbo tsvene kwakakosha. Iwe DJ anga achitiridza ana mai were uya kuno anga achigona vanga vachifadza vanhu pfugama yapa kama imese na DJ wedu anga achirwa ngoma nevasikana vabika uyai kuno ndikuropafadzai. Haleluya, haleluya. Matsamwe Omar kupi right wakutaure ndazvinzwa. Haleluya. Toisa mchinjiko mitatu. Baba stage iresa po wanu hawa. Baba zamauya komborero. Baba Ino baba Igomborero Belos Pat Danielo Ino Igomborero Danielo Iga ino baba ino baba Igomborero tabanza bagumesa ino Igomborero ino Igomborero ino baba ino baba zamau ya Igomborero munyika ino Igomborero munyika ino. Napedza ndakukomborerai muzondirangarira pamunofamba kuti baba akatitira zvakanaka. Baba ati muchengetwe kana baba pano maenda zvamai mborarama muchiita kumashure ndazvichinja izvezvi, ndatochinja upenyu hwenyu pamuri papa. Endai munozoona kubva izvezvi uchitobva pano zvinhu zvichaitika pamusoro pepenyu wani kungotenda kwako chete kwatokuyambutsa chisimukai mubve pano. Ndazvinzwa tinotaura ndatenda. Haleluya. Ndauda kuimba hosana. Mwari akukomborerei mose, Mwari akuchengetei. Amai vangu simukai, Mwari akutungamirirei, Mwari akuropafadzei. Handina mashoko akawanda asi zvodo rwamaita chete rwakosha irworwo. Saka muchapfugama apapa. Kana ndichinge ndafa muti mwana wangu akasiyandisa chanza ndaropafadza. Saka uyai mupfugama apa. Handingangogutsika kuma next door amai vasingatyika. Zvinobuda zvinoita here? Zvinobuda here? Toda kuti vaprofiti vatatu, baba Stepneja, baba Hilali, baba Joshua, Isaya maya vachanza toda kunamata kaparara vakasara vanoti ndakaropafadzwa. Ndakupai rugare. Baba ati munozoona muprofita uyo iye akamira iye
indakupa ichanza michisinga machigara pasi chanza cheru changa chinokomborera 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 shaile tuzondona wazvinzwa uzondiona ndinoda kupamana mato wako kuti muruma kwabude muchitrongo chaari wandinzwa ka dzinza rako hausikuziva wandinzwa asi dzinza rako riri mamutare umo kunonzi kubocha pachipfatsura ndo kuna baba vako nokuti mai vako iwewe vakangopiwa nhumbu havana kuzoziva kuti muridzi wenhumbu aenda kupi saka ndine bhuku repachipfatsura mumusha webocha mamutare wandinzwa munonzi mumusha wemamanhenga ndo mune family yeupenyu hwako ndo rimwe dare riri kukutambudza iwewe rokuti hausi kuziva kuti hama dzako dziri kupi saka babati uchandiona kunze ndikubatsire ndikununure uchengetwe kana watenda mandiri Mwari atokuropafadza saka baba udenga anditi iswa chanza na baba Stepanage awo ari apawo muise chanza wozondiona kunze ndotaura dare rakasi ndiri mamutare mumusha wamachipfatsura ndo mune dzinza rako musikana uri kunditereresa Mwari doti akuropafadze Mwari akutungamirire uri kunditereresa ka dzimba dzese dzewarorwides vari kubvisa mari vari kudyiwa mari nasekuru ndizvo nai zvakaoma haleluya haleluya uri kundiona sei atwero ndichivakastepa nchiporofita zvangu haleluya ndakuimba hosana ndoti mufambe zvakanaka mose mazvinzwa ka ndegai ndimbe ndichiti rugare ruve nemi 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 imi maposito rugare rugare i rugare ruve ye rugare ye rugare ruve imi mapositoria ndakuimba wasina dare wangu pfuga mai bemisochanza nababa Stepanage dare vese swaichanza madhama ose swaichanza neprofiti kurumidzai nguva hatisina ndakuda kuimba usana ndimendazarira madhama ende apa chete madhama ndivasadare chete ndautorongedza ndapedza zvangu ndatenda chaizvo haleluya kurumidzai rugare ruve nemi rugare ruve nemi rugare ruve rugare rugare imima irugare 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 ruve rugare rugare ruve imima posito rirugare rugare irugare ruve irugare irugare ruve imima posito musazondipandukira mazvinzwa musazondita seimi musazondita sei varume chiporofita chekuzarira chinorwadza chiporofita chekuzarira chinoita sei mazvinzwa varume imi endai munogara pasi tinamate tinosangana mangwana padondoro 6 days asi musazondipandukire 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 ndazoona yakobe ndazoona yakobe ndazoona yakobe ndazoona ndazoona yakobe ndazoona yakobe ndazoona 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 yakobe ndazoona ya vandinzwa tichasangana nemi madhama ose tichasangana musechina imi tosangana mangwana padondo 6 days mazvinzwa na baba gara zvonye pasi ndakutimba usana ndatenda vapostori vamwari fambai zvakanaka ndizonaika tosangana musi wechipiri tosangana musi weFriday neSunday basa raMwari richibatwa nyika ichiyambudzwa muri kutereresa here hapana atukwa hapana ashorwa asi ndinongoti dai Mwari akuropafadzai dai Mwari akutungamirirai ndizonaika vauya nevatadza
niva nezvawabvisa zvose Mwari ngaakuchengete. Ndakuimba hosana, ndakuimba chi. Shoko rangu rokupedzisira, baba Atuero, baba Samuel, baba Shedeki, munamatira muimbiri wenyu mwana wedu Catherine. Pane nyaya yandaudzwa yerufu nababa, ndozvandikusire izvozvo. Baba ati mumunamatiri mumazuva chagara tanga mangwana, tasitimusire munamato achengetwe neizwi. Aiwoza bizaiti aiwoza